Hey you guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you are new here, you are welcome, and please don't forget to press the red button, subscribe. Okay, right. I just posted a video about guys, so now I'm going to talk to you ladies. This video is for you ladies, right? Your boyfriend is not your husband. Your boyfriend is not your husband, right? I've seen vakomana vakadzi vakawanda tinopedza simba redu rese pa boyfriend. Kuita tsika dzenhema pa boyfriend. He is not your husband, right? Vakawanda vanobva vashandisa mari. Mukomana akangodai hanzi mukomana wangu azodai, mukomana wangu azodai. I'm doing this for my boyfriend. Musapedzera simba pama boyfriend. Vamwe vanobva vatanga kuenda kumba kwemukomana vachinoita tsihurora, vachinodi just hanzi kuti ndionekwe. Vamwe vanotobva vatonozvipereka kutonomira mira kuti vaonekwe kumba kwevakomana kana uchidana nemunhu. Kudana nemunhu hazvirevi kuti atova murume wako, handiti, right? Iye ega ndiye anofanira kuendesa iwewe kumba kwavo kuti uyu ndiye ave mukadzi wangu. Kana asati ave murume wako, don't play a role of a wife iwe uchiri girlfriend, right? Vamwe vanotoenda kutonowachira boyfriend, kutonobikira, vachitonokorobha, vachidii, vachitiswa zvese zvese, kusanganisira bonde racho iroro, uchirariwa 24/7 nemukomana because uri kudanana naye. Ndiana akakuudza kuti kurariwa kunochengeta munhu? Ndiana akakuudza kuti kurariwa kunoita kuti munhu akuroore? Just pane zvimwe zvinhu zvaunongofanira kuita, simba raunofanira kungopedzera pamurume wako. So musapedzera simba pamaboyfriend. Chengeta simba rako netsika dzako nehunhu hwako pamunhu achazokuroora. Nhasi ukanozvipereka kwanhingi, ukanogara nanhingi, uchipedzwa kana unona kakese neboyfriend iyoyo, mangwana kana kanona kakaya kapera, achakusvipa futi woenda pane umwe uchinoita izvozvo, uchinoita izvozvo kusvika wazoshaya value, wazoshaya anokuroora. So I'm saying zvekunowachira maboyfriend nokuti uri kudanana naye, it's a no. Munhu ngaaroore, akuise pamba, wozotanga kumuwachira nekumubikira, right? Kana asati adaro, no, ngaazviwachire ega, ngaazvibikire ega. Mosangana kwamunosangana chete, iwo wazviitira zvinhu zvako, iye azviitira zvinhu zvake, right? Tanzwanana. Boyfriend haasi murume wako. So chengetedzai tsika dzenyu, hunhu hwenyu, musapedzere simba pavanhu vasiri varume venyu. Handiti, thank you guys for your support. Hot ndofunga ndanzwika kana ndisina kunyatsonzwika mondudza kuma comments uko musandituke. Handiti guys musandituke, toza kuti munozvida stereki zvekuitirwa zvinhu nevasikana, but you know what, ngazvipere. Endai munoroora muigoitirwa chaizvo zvamunofanira kuitirwa nemudzimai kwete negirlfriend.